Chipembere chitsauko 16. Kareko pasi chigare, vanhu vazhinji vaiita zvinhu zvavo chiverevere. Vaiita izvi kutya kuroyiwa kana kuitirwa godo. Uyezve vanhuwo vaisabvunza chinhu kana vainge vasina kuchipirwa. Vaingoti ndezvahombarume kuti chiropa chiseveswe sadza. Kunyangwe vavhimi chaivo vaigona kubuda kuenda musango kunovhima, vasina kuudza vakadzi vavo, kunze chete kwevaya vaiva namashave ekuvhima uye vaine mhiko yaifanirwa kusara yakachengetwa. Ndivo bedzi vaingoyambira mhuri dzavo kuti dzisasare dzichityora mhiko panguva yavainge vasipo. Izvi ndizvo zvaiva munzanga yanyanzira iyi. Ruzhinji rwavanhu rwaiona zvaiitika pamusha pavambambara apa, asi vaisaziva zvaitora nzvimbo chaizvo. Zvainge zvisingagone kuti vabvunze ivo vainge vasina kupirwa nyaya yacho navaridzi. Zvaingova zvemeso chete, muromo wakazvinyararira. Mupfungwa dzavanhu yaingova mhiepi yerusero rwavambwa kurukwa murima. Vaingozvibvunza mibvunzo yavainge vasina mhinduro nayo. Vanhopyatairana pasi pamire ndivo vaiva mushishi yokuvhiya mombe iya. Vainge vakabatirwa navakomana vaya vainge vauya nanhopyataira. Vambambara navabvunza vabaya vakazotsvaka muti waiva nemumvuri uyo waiva chinhambwe nokwaivhirwa mombe iyi. Kuputsika kwemombe mumusha chaiva chinhu chikuru kwazvo mumakore iwayo. Izvi zvaikonzerwa nokuti mombe dzaiva shoma uye vaiva nadzo vaiva vashoma. Vaya vaiva nadzo vaidzichengeta kuti dziwande, naizvozvo dzaigona kuita nhore zvokutenge dzichatofa dzega. Nokuda kwekukosha kwemombe uku, vazhinji vomunzanga yanyanzira iyi vaishamisika chose kuti chii chaizvo chainge chakonzera kuti mutumbi wemombe upunzwe mumusha uyu. Chiitiko ichi chakakonzera kuti vanhu vapambambara vazvionesa vanhu vakakwirira kwazvo, nokuti zvainge zvaitika izvi zvaiyemurwa navazhinji asi vachizvitadza. Ivowo vepambambara havana kumubhenge vafukurapwa kuti voruzhinji vazive. Mumba yokubikira maiva navanhukadzi nyaya dzaitsvawo. Vaswededzai amai vayeukai vakati, aiyewa vatete, taingopikisana zvedu nababa vadambudzo nezvekuti vanozvarira yeukai kwabvunza wabaya, tichida kuti kudai ainge awanikwa zvake napasi pamire. Chokwadi hapana zvataiita. Tarisai muone nhasi kuti nokuda kwekuronga kwababa nhasi muno mumusha munei. Matura mangani atazadza nezviyo nemhunga. Iye zvino magate mangani achiine nyama yembudzi yechimukuyu. Chigariro, mumusha muno makambovhiwa chine dehwe. Mombe here chaiyo vasikana. Ayewa, ini ndazvitya izvi. Vakadaro vachibubudza maoko avo vakangwa matemukanwa. Ichokwadi chauri kutaura Murora. Vakatsigira vasekesai. Kunyangwe neni ndava kutonyara nezvandaivapikisa. Apa panongooneswa poga kuti vanhurume vanoziva kukunda isu vanhukadzi chokwadi. Kubva nhasi ini handichazopikisane nezvinorongwa nemurume wako zvakare Murora. Uongu zvazvo, pasi pamire wataitsigira kuti kudai ari iye ainge awana yeukai achiri jaya pana bvunza wabaya. Asika ujaya hwake hauna dura rezviyo, hauna mbudzi ndoda kuzoti mombe zvayo. Chokwadi zvapasi pamira hapana nezviripo, zvose makumbo enyoka. Onai nokuda kwabvunza wabaya nematura nembudzi nemombe, nhasi unotiri pamutambarakede chaiwo. Unozviona ka izvi muzukuru yeukai, nokuda kwako iwe nekuda kwekuteerera kwako iwe. Kuteerera vakuru kuya kwandaikuudza nezuro tiri kurwizi tichitsvinda. Nhasi muno mumusha maitwa zvisakamboitwa. Ndivo kavanonzi varume ava vanabvunza wabaya. Kwete zvavana pasi pamire vasina kunyangwe neinda zvayo mumusoro, kunyangwe marakadzi chaiwo anawo. Ayewa muzukuru, pururudza kuti pasi pano iwe chete ndiwe une mhanza. Isu vamwe tava kutokungura kuti kudai umhandara waidzokerwa. Chokwadi
ndaifa ndaedzawo zvawaita izvi. Maita zvenyu vatete vakadaro vaswededzai. Yeukai, ndinofunga kuti newewo wava kutozvishora pawaichemera pasi pamire musi uya wawakanzi unozvarirwa kwabvunza wabaya uchichemera. Nhasi kuchema kwako ikoko ngakusanduke kuva kupururudza. Ngakuchive kuchema kwekuti wainge warasikirwa nechiri muchanza. Hawaifanira kurasikirwa navabvunza wabaya vanodai nhasi kutidyisa nyama yomombe muno mumusha zvakadai. Muroora, mungataure zvekare kare zviya, ko nezuro chaiye munoti kurwisi kwatakaenda uko kwaimbova nechakanaka. Asi ndinofara nekuti Yeukai anoteerera vakuru kwazvo. Ndakamuudza chokwadi chose akabva achigamuchira, uye andifadza chose pakukwazisa bvunza wabaya. Bvunza wabaya agurwa kunorira nhasi naYeukai. Muchaona zvaachaita nekumereswa zenze kwaaitwa. Zvinofadza sei Yeukai kuti murudzi rwedu rwose hapana akambourayirwa mombe sezvawaitirwa iwe izvi. Iwe ndiwe wekutanga. Handiti wotozvionawo kuti kana mwoyo wako waida zvekufunga nezvavana pasi pamire, zvaiva zvouduku. Vakadaro vasekesai, vazere norufaro. Yeukai haana kupindura kana kupikisana navakuru ava. Aingogutsurira pane zvose zvaiudzwa asina mhikiso. Kuyawo kwainge kwakagara vamubhambara navabvunza vabaye vaikurukura nokuronga nezvobasa rose raifanirwa kuzoitwa nomukuwasha mukuru uyu pamusha apa. Vakaronga namamiriro avaida kuzoita mumwaka uyu, sezvo vainge vodongorera mwedzi wambudzi, apo mvura yomunhuruka yaiwanzorova pasi. Mvura yebumharusva nebvumira mitondo yainge yanaya. Rusvisvi nepfumvudza zvainge zvakura kare. Nyenze dzairira, shiri dzichiswerofara mumiti yainge yapfumvudza izere netumbuyu. Zuva rechirimo rainge ropisa kuoneka nyika zvino muchadenga. Uma hwemvura yomunhuruka hwainge hwazara. Varume ava vapedza kuronga nebasa raifanirwa kuitwa mumwaka uyu. Pamusha pavamubhambara vakati, nhasi pano mukuwasha bvunza wabaya, wandigura kunorira, wandimeresa zenze. Nhasiwo muno mumusha mangu kuputsika kwehambaramukaka yenzombe yakadai. Zuro ndizuro yakachemedzwa mbudzi. Zvino nhasi nzombe chaiyo inodzvova. Ayewa, tazviona mazvimba kupa. Zvaitwa mbizi mazvimba kugova. Yekani matendera, ngwere, njuma isina nyanga. Zvaitwa mbizi, zvaitwa chivara, njuma yerenje. Yekani tembo, mashongera ganda ravasikana. Zvaitwa romo, zvaitwa zenze. Zvaitwa vahota, maita vazomba, maita vari kugara. Zvaitwa vari kumanyotwa kwakafira bindu nachigudza. Totenda vari kuzomba, vari Zimbabwe nevari mabwe adziva. Maita vari guvira, mucheka wakasunga nyika. Mazvita zvenyu vari manyika, binga guru, vane mutupo usingamarwi nenhunzi. Vakati chidawo chisina masvisvinwa, maita zvenyu dehwe rembizi, gakangoma, mune kunaka kunongokungurwa nevagere zvavo. Aiwa, zvaonekwa mazvimba kupasa maita. Vambambara vakapedzisa voombera mukuwasha. Izvi zvakabaya mwoyo wabvunza wabaya, uyo akazodzosawo kutenda uku, oti, kwete kanhari une ndoro, kandiro kanoenda kunobva kamwe. Ini ndini ndinototenda kaimi maoko mavi. Musina kuchiva Yeukai muchiti zvarava dufu rakangaira. Handingaripe harawa ndichisiya majaya achauya. Mungadai makangonongedzera zvenyu pfumisai. Achiri ganga ibva rine hambe. Ndinotenda imi vazungu vedande vari mumatanga, vakabva mazumbambira dzichirira mudziva. Maita nhuka, mombe isina muusi, muusi ndini. Kuziva zvenyu vanyamombe,
nuka musikiti vekwamugara ukombwa maita nyamasvisva vanofamba namago panyanga vokwa mhepo inoriga zvoru ichisiya hunde dzemiti mutsunga maita nhari makorekore mwana wabiri naganyire anokura asingazivi murimo ayewa zvaonekwa nhari zvaitwa unendoro maita mutsunga wedande bvunza wabaya aiuchira pose paidete mbavatezvara vake kudai akaenderera mberi oti kana vari pasi navari mumhepo vakatichengeta muchaona zvandichaita pano unendoro tiri vemazvimba kupa isu tikasapa maoko anozvimba hamufunge kuti vamwe vanoda kundipa mvana vamwewo voda kundipa tsvingudzi vamwe chemberedza peraura asi imi mandipa mhandara ichiri kubuda mukaka pamuno zvandakuitirai izvi zvinongova mviro dzezvichauya handisati ndasvika pamuzongoza chaiwo wokukutendai muchaona musi wamuchandiperekera amai vangu kuti kuchauyei imi makavimba neni mukandiratidza rudo rukuru kwazvo neniwo zvandichakuitirai ndichaita nerudo rukuru kwazvo akadaro bvunza wabaya abayiwa mwoyo nokutendwa kwaainge aitwa vambambara vakazotiwo aiwa tinotenda mazvimba kupa ndimika munonzi vakuwasha pane vamwe nhasi ndotokungura kuti kudai ndainge ndisina kubvuma kuti chiramu chako ichipfumisa ichitemerwe ugariri ndingadai ndakuvirikira mukuwasha kusavirika vakuwasha vakaita sewe kozovirikirwa vakadii vakademba vambambara vatorwa mwoyo nozviito namazwi abvunza wabaya aikaka pfumisai ari kutotemerwa ugara nanizve akabvunza bvunza wabaya achishamisika kwazvo gara zviya ndanga ndisina kukuudza naye mukuwasha ndine urombo zvikuru cheteka ndanga ndisati ndambova nenguva yekuti ndikupire zvose zvepano pamusha sezvo uri iwe mukuwasha wangu mukuru yezvi nhasi uno ndiko kutotanga kuti tigare pasi tikurukure ndinofunga kuti haungandisvoore mukuwasha kuti ndinokunyararira zvinhu zvomumusha muno nhaika vakadaro vambambara voita sokunyara kweteka baba handingaite zvakadaro icho kwadika kuti nhasi ndiro zuva redu rokutanga kuti tionane nokutaurirana kana kukurukurirana kunyangwe neni handiti ndine zvizhinji zvandiinazvo zvandisati ndatombokuudzai nhasi ndiro zuva rokuti titoudzana zviri kutsi kwemwoyo tsiku dzedu dzose totodzitaura nhasi akadaro bvunza wabaya onetseka nenyaya yokutemerwa ugariri kwapfumisai uyo wainge anzwa kuti kudai zvaisava izvozvo aigona kunge amuvirikirwa zvisinei vakadaro vambambara chirega ndikupire nyaya yekutemerwa ugariri kwapfumisai unoona mukomana uyo ari kuvhiya mombe nanhopi ataira anonzi pasi pamire mwana wagore renhamo weshava nyakudirwa ivo vananyanzira ivava gore renhamo baba vake ndivo vaya vokufa kuchikomo chazizi varwisana nembada vanovhima nevamwe gore riya hamheno kana uchazviyeuka hiha ndamurangarira murume wekunzi akaurayiwa nembada zvechokwadi ndakamunzwa akapindura bvunza wabaya vambambara vakaenderera mberi voti saka ndiye wakauya pano akandichemera kwazvo kuti ndimuburitsewo mugota mushure mamazuva mashoma ndabva kwako mukuwasha muranda wangu izvozvi mugariri ndati uzive ngozi yatiinayo muno mumusha wako mukuwasha ndiye wandiri kuzopa muramu wako pfumisai kana andigutsa neugariri hwake asi ndinoona kuti achandigutsa nokuti basa ndiro rinotomuzeza iye haazvizive kuti kune basa rinonzi rinorema iyo imba iyo ichangovakwa ndiye kaakaivaka namazuva mashoma kwazvo pabasa mukomana wacho ishumba chaiyo izvozvi haasati ava namazuva mangani auya pano ndiko kusaka uchimuona ari pano
uye ndiko kusaka anga asi paungana mhuri yangu zviya ichikukwazisa. Nhai achigutsirira musoro asi mumwoyo muchitsva negodo rapfumisai. Akaenderera mberi oti, saka makatomuudza here kuti muchamupa pfumisai nhai baba? Uri mucheche here nhai Mukuwasha, usingazive zveugariri? Mugariri anochitanga nokupiwa mukadzi here? Ungamunongedzere mukadzi nezuva rokutanga? Hazviitwe. Ini ndakamuudza kuti ndinotozomupa wandinoda kana ndatogutswa nebasa rake pano. Ndakatomuudza kare kuti pano haana mukadzi, asi angatozomuwana chete kana andigutsa neugariri hwake. Zvinoka pangosara pfumisai chete, nokuti Yeukai ndewako. Iye haazvizive kuti Yeukai ndakamupa kwauri. Kana achizvizivawo hameno. Pamwe ari kutofunga kuti zvimwe ndichamupa Yeukai hameno. Achatozoona Yeukai oenda kunokubikira iwe. Kuda ndipo paanotofunga kuti achapiwa pfumisai. Hamuchinzwa zvenyu baba. Ndanga ndafunga kuti zvimwe makatomupa kare pfumisai. Akadaro bvunza wabaya asununguka zvino. Kwete Mukuwasha, zvokumupa izvi ndezvenguva inotevera, zvekutoti chero iwe unotenga uripowo. Haunzwi ndichitokungura kuti kudai mukomana uyu asina kuzokumbira kutema ugariri, ndingadai ndatokuvirikira nechimuramu chako ichi pfumisai. Vakadaro vambambara vachinyemwerera. Bvunza wabaya akamboti zii akadaro, achiita semunhu aiona zviri kure kure. Pava paya akazoti, unendoro. Haiwa, hapana chinonetsa apa. Kana chido chenyu changa chiri chekuti mundivirikire muramu wangu uyu pfumisai. Asi zvichizongodzivirirwa chete nokuda kwemugariri uyu hazvinetse. Ugariri hwake ndozodii nawo nhai Mukuwasha? Vakabvunza vambambara. Ko, handiti mati imi nhuna yake iye pasi pamire ndekuburitswa mugota chete? Handiti kuzotema ugariri pano kushayiwa pfuma yokurooresa? Akadaro bvunza wabaya. Hongu ndizvozvo Mukuwasha tembo. Vakapindura vambambara. Kana zviri izvozvo chete hazvinetse. Nhamo dzenyu dzose ndini mupedzi wadzo. Ndinomugurira badza, iye onotsvaka mumwe mukadzi, imi mozadzisa chido chenyu kwandiri. Mainini pfumisai, havanganotambura pamurombo anotozoita zvekutema ugariri, isu vapfumi tiripo. Zvino kana mangondivirikira chete, matondidena unendoro. Ndinokupfumisai, zvamungatozotya mofunga kuti ndava kukuramwirai pfuma yangu yose. Ndinonzi mazvimba kupa ini. Chokwadi, ndingakutinhirei danga redzinotsika mombe 10. Chokwadi, mungauye mukasarudza mega mudanga 10 remombe, musi unongoya pfumisai kuzondibikira. Unendoro, munobva mapfuma zvokubva mangogara pasi. Munomanya nzira hapana anozokukundai kupfuma. Baba mune mhanza kwazvo chokwadi. Vadzimu venyu vanokudai kwazvo. Nhasi izuva renyu rokuita mhanza yakanaka. Zvino katochirega kuchenjedza vanyamukuta kuzvara tichada. Kana mada kupfuma baba, taituma uyu muranda wenyu panguva yaachiri muranda kudai, kuti anotitorera hona yemhangura kugomo rehwedza. Kana angouya nayo zvanaka. Pahona iyoyo, imi munobva mawana mapadza 2 enjanji nerimwe chete reserima. Pamusoro pezvo, imi magara muchizowana 10 remombe kana mandivirikira pfumisai. Kana mabvuma kutuma muranda wenyu uyu, ini ndaikutendai nedanga rembudzi sere. Imi munoti kupfuma kushoma ikoko here baba? Zvino kwaari muranda wenyu uyu, ini ndinosvikomugadzirira mapadza 2 enjanjiwo. Rimwe nderekumutenda ramazara atakura. Rimwe momupa moti ndiye mukadzi wake waanga akagarira pano. Naro anobva angonorooresa mumwe mukadzi pane kuti amirire pfumisai kwamakore akati kuti. Anobva angonotora mukadzi waanoda nokukurumidza. Iye angatokutendaiwo kwazvo. Munoti inazvo izvi? Akabvunza wabaya moyo wake woti mhinduro yavambambara yanonoka. Iwe Mukuwasha,
Vakadaro vambambara vachinyemwerera. Wati iwe unogona kundipa danga remombe 10 dzose, nembudzi sere pamusoro, namapadza 2 enjanji nerimwe chete reserima, kana ndakuvirika pfumisai uye ndakupa muranda wangu uyu kuti aende kugomo rehwedza kunotitorera hona yemhangura yokugadzirisa mapadza iwayo. Iyewo owana mapadza 2, wazobva wati hamheno kuti zvinozodikwa ari, wati kudii ipapa Mukwasha? Une ndoro. Akadaro bvunza wobaya otseketuka zvishoma. Regai ndinyatsokutsanangurirai ndichikuisirai pachena zvimwe zvezvinhu nhasi. Panyaya dzokupfuma idzi, zvinofanana nezviya zvinonzi kakara kununa, hudya kamwe. Kana zviya zvinonzi kana wada kudya imbwa idya riri gono. Zivaizve kuti akanganyimo avangarara. Hazvina mhosva kuti wadei, asizve chimwe nechimwe chine muzorera. Kana wada kukwira gomo, hauchazeza mafemo. Kupfuma une ndoro kunongouya semvura yehore kana serufu. Zvinongoitika nenguva pfupi zvotosandura chimiro chomunhu. Asika izvi zvinongoda kuti kana munhu watarisana nechinhu chinokupfumisa ichocho, hauchacheuka zvimwe zvose zviri munhivi kusvika waiwana pfuma yacho. Vanhu vazhinji vanotizwa nepfuma nokuda kwekuita hana. Pfuma haidi pamunhu anotya, anorohwa nehana. Inoda pamunhu ane hana yakasimba asingatye, anovavarira chinhu chaada asingadzokere shure. Zvino kwamuri imi une ndoro, hapana kana chii apa chinombotyisa. Inga vamwe vanosvika pakudeura ropa 1 kuti vapfume. Zvino kwamuri imi hapana zvakambodaro. Ko, une ndoro, munhu uchagotyei kusviba mhapa iwe wateya mari vamurutsva? Imi munazvo zvose zvingaite kuti muwane pfuma yangu pasina kudikitira. Neniwo pfuma yokuti muve nayo ndinayo pasina kuti mungadikitire. Changosara chete ndechekuti imi muite zvinoita kuti imi mupfume nhasi kana mangwana chaiwo. Uyezve zano racho rinoita kuti mupfume ndimi matanga naro. Iniwo ndikarigamuchira norufaro. Chipfumaizve nhai une ndoro, muchakamirirei? Zano renyu rekupfuma rokutanga kundivirikira pfumisai. Handiti zita rakanonzi pfumisai. Ndiye anokupfumisai iyeye. Inga makagara matungamirirwa navadzimu venyu 1 kuti chive chiyeuchidzo kwamuri nguva dzose paya pamunomudaidza zita rake. Zvinhu zviri kuitika pano izvi zvakarongwa navadzimu venyu nendoro. Midzimu yenyu ndiyo yakaronga kuti muzvarire yokai kwandiri. Ndiyozve yakaronga kuti pasi pamire agane imba yenyu, azotema ugariri pano kuti imi mozofunga kumupa pfumisai. Nyamba midzimu yenyu iyoyo ndiyo yakaronga zvekuti imi muuye kwandiri kuzozvarira yokai. Kuti nezvose zvakaitika izvi, ini nhasi ndive pano nemiti kurukure zvinhu izvi. Midzimu yenyu ndiyezve yakuitai kuti mukungure kundivirikira pfumisai zvichisvika munzeve dzangu. Iniwo ndichazokuudzai zvose zvinoita kuti mupfume. Zvose izvi kuri kuitira kukuzarurirai gwara rinoita kuti zvinorehwa nezita remwana wenyu, pfumisai, zvizadzikiswe. Zvinozadzikiswa nekuita zvandakuudzai izvi, une ndoro, nokuti ndizvo zvamuri kuudzwa nemidzimu yenyu. Zano rechipiri nderemugariri uyu pasi pamire. Pasi pamire haagoni kukupfumisai kana akatora pfumisai kana kuti mukamupa semubayiro wekutema ugariri hwake pano kwete. Asi kuti pfumisai angatokupfumisai kubudikidza nekutema ugariri kwapasi pamire pano, nokuzvarira kwamakaita yokai kwandiri, kuzvigamuchira kwandakazviita nezuva ranhasi rataita kuti pano pafe mombe, nokubudikidza nehurukuro dzose dzatava nadzo idzi dzazokutungamirirai kuti midzimu yenyu ikuudzei kuti mukungure kundivirikira mukadzi kudai panga pasina zvokuti mainge makaronga kumupa kumugariri uyu. Saka ini ndazoti, hongu, imi munofanira kupfuma sezvamakarongerwa navadzimu venyu, zvanga zvakaita sekukudzikatirai kumeso kuti musazvione,
asi zvandazokuzarurirai nhasi kuti zvive pachena kwamuri. Zvino kuti imi musazotora ngozi yokuti hamuna kuzopa mugariri mukadzi wainga akagarira mamuvimbisa kuzopa. Ini ndini ndava kupedza ngozi iyoyo. Ngozi yacho haizogona kuuya nokuti mugariri uyu haazogariri kwenguva inogarirwa navagariri. Hapana munhu akambotema ugariri negore rimwe chete akapiwa mukadzi kwete. Nguva yose vagariri vanotema ugariri hwavo kwamakore 3, 5 kana 9 kana kutopfuura ipapa. Zvino pasi pamire akura, nhuna yake ndeyekubuda mugota. Imwe nguva kuuya pano huona youkai ava pazera rokuda kubata imba, asi asingazive kuti hasiriye waachawana. Zvatiri kuronga izvi muchatozoona achikutendai chaizvo kuti makurumidza kumubuditsa mugota. Pamusoro pezvo anozobva pamuri ava nebadza renjanji raisambofa kawana muupenyu hwake. Saka imi munenge mamuitira zvinhu zvikuru zviviri. Izvi anenge azviita negore rimwe chete zvinova zvisakamboitwa nani zvake pane vose vakachenawo saiye. Ndizvo ndati ini toisa misoro pamwe chete. Totuma uyu muranda wenyu kugomo rehwedza kunotitorera hona yemhangura iyi. Kana angouya nayo chete zvinhu zvose zvafamba zvakanaka. Tomboti mugariri uyu achemera kuti anoda pfumisai. Ayewa, ina handinei nazvo, asiwo zvinenge zvoreva kuti imi marasikirwa nedanga remombe dzinotsika 10. Iyewo anenge arasikirwa nebadza renjanji nokuti mukadzi anenge ava naye. Saka nemiwo munozenge muchiwana mbudzi sere chete ino ndichitora hona iya nokuti ndini ndinenge ndaronga zvose zvokuti iuye. Hapana mumwe anogona kuronga kuti hona yemhangura inotorwa kunze kwangu ini chete. Kana marambira naye ini ndinogona kutuma mumwe. Saka imi munenge marasikirwa neupfumi hwose hwamanga marongerwa navadzimu venyu uhu. Zvino imi munoti nazvo zvese izvi unendoro. Asi musakanganwe kuti kana pasi pamira akatora pfumisai sezvazviri izvi neuchena hwake kudai, asina nebadza rose rekurimisa. Pfumisai anonomutiza odzoka musoro umire achitiza nzara. Zvino zvinozobatsirei kuti pfumisai ava tsingudzi. Kwandiri inazvi ndinetse. Kana mandivirikira pfumisai, ndinogona zvangu kumumirira ari kuno. Kana mada anofanogara zvake nemukoma wake youkai kusvikira asvika pazera rokubata imba. Zvava kwamuri unendoro kuti muronge zvinokupfumisai kana kufa zvenyu muri nyoka ine urombo hwokushaya negumbo rimwe chete zvaro. Akadaro bvunza wabaya shungu dzokutaura zvose zvaaida dzaserera. Ichokwadi mukuwasha kuti mazano mwoto unogokanwa. Nhasi wandizarurira ukandipinza munyika youpfumi, ukandifambisa pose pose zvapo ndichiona. Nhasi wandipa denhe roruzivo pane zvatinorongerwa navadzimu vedu tisingazive. Kana munhu wakapofomadzwa neurombo chokwadi, hauna maziso ekuona kupusa kwakaita kupfuma. Handina kumboziva kuti kupfuma kuriwo mukuronga. Ini ndaiti kuri mukushanda nesimba chete. Asi chaingondishamisa ndechekuti nyangoshanda nesimba zvakadini, munhu unongoramba uri murombo chete. Kushanda kunoita iye mugariri uyu pasi pamire, haunganzwisisi kuti chii chinozoita kuti ave murombo zvakadai. Asi nhasi ndanzwa uye ndaona kukundikana mukuronga uye kutya kupara ngozi. Chokwadi mukuwasha ndazviona kuti unondida uye une shungu dzekuti ndipfume. Ndikasapfuma panguva ino handichazopfumazve. Zvino chinzwa iwe mukuwasha, iwe mudzuri wangu nemuonesi wezvinhu zviri kutsi kwevhu. Iri basa rawaronga nekundizarurira ngarichiva rechokwadi. Ini mwana wokuvirikira ndinaye pfumisai, anova musikana wokupedzisira. Nhasi ndinokuvimbisa kuti ndakupa ava wakozve. Uyu pasi pamire tomuitira zvawareva. Mwana ndewangu, handitongerwe vana vangu. Ndikamupa badza rawareva, ndamupa mukadzi wake zvapera. Ini handisirini ndakamuti azotema ugariri pano, uye haasati ambogara mazuva mangani
Saka kana akawana badza nokukurumidza anonotsvaka mumwe mukadzi, saka haazofa asina kuwana mukadzi kwete. Saka ngozi hapana apa. Chimwe chandifadza ndechekuti ini ndinenge ndisina kumupedzera nguva yake yougariri, saka hapana chakaipa ipapa. Kana ari munhu chaiye anofunga angatonditenda. Asika Mukuwasha bvunza Wabaya, sezvawareva kare, hatifaniri kuchenjedza vanyamukuta kuzvara tichakuda. Ziva kuti kubata mbende huchera wakadzivira kuhunde. Naizvozvo ngatichibatai zvipfuva zvedu. Numbu mukadzi mukuru haireve chayadya. Hezvi tose tabve zera. Hezvi kupfura mhene nemuseve, kana kuibaya nepfumo ivete, huitenderera uchiswedera pedyo nayo usina kusanganisa meso nayo. Uonguka, mucheri weshana mutevedzeri wevhekenyerwa. Pari zvino ruvimbo rwapasi pamire rwuri pana Yeukai kana Pfumisai. Saka akangoziva chete kuti pane vose ava hapana chake, haangaite chinyepfu chokuenda kuhwedza kunotitorera mhangura. Vakadaro vambambara. Uongu ndizvozvo une ndoro. Kure kwegava ndokusina mutsubvu. Tikamuvimbisa kumuitira zvakanaka, zvinomupa simba rokuita zvatinenge tamutuma kuitira kuti akasikewo kuwana zvaanoda izvi. Asi ndinofunga kuti chakanaka kumuudza kubva pamavambo kuti Yeukai atova mukadzi womunhu. Kana akaziva izvi, mukazomuti atore badza arege kumirira Pfumisai anobvuma. Asiwo zvekuti Pfumisai haachamuwana, kwete izvo. Ngazvirege kumbosvika munzeve dzake. Iye zvino chinodiwa kubata hana une ndoro, sezvamareva kare. Ini ndinotongotyira imi kuti kana rufaro rwokupfuma urwu wazarisa mamuri rungangowondomotsa chipfuva chenyu, mozvifushunurira kuvanhu kusvika zvazosvika munzeve dzapasi pamire. Akadaro bvunza Wabaya, kwete mazvimba kupa. Kwandiri ini usaone chaunotya. Ndinotongotyira iwe kuti nemhaka yekufarira vakadzi vaviri, Yeukai naPfumisai, ndiwe ungawondomotse chipfuva. Zvinoka iyi nyaya yokuti Pfumisai ndomuvirika kwauri ngaichive pfimbi yedu tiri vaviri chete. Kunyangwe kuna nhopi yataira, ngaimborega kusvikira pasi pamire adzoka nehona yemhangura kubva kuhwedza. Iye zvino zvavari kuvhiya mombe hatizive kuti vari kuranga nei. Imwe nguva vatove neushamwari hwemukombe nechirongo, hatingazive. Ona Mukuwasha kuti hatizoziva kuhude kungabude nembeva yedu iyi yatiri kuchera. Ikazobuda tisati taibata, inotiza ikaendazvo kutsazobatwazve. Ziva kuti nyika izere negodo neshayisano. Hezvi vaviri wechitatu muzvinaguwa. Kubva nhasi rumbo rwedu kuna pasi pamire ngarwuchiva rwokuti Pfumisai ndiye waachapiwa kana angouya chete nehona yemhangura. Rwendo rwake rwekuhwedza nekunouya nehona iyi ndiwo makore ake ekutema ugariri. Kana kanouya nayo nemwedzi mumwe chete, ugariri hwake hwaperera ipapo. Zvino paya paanenge oti omirira Pfumisai, ndipo potozomuratidzawo ungwaru hwokunoroora mukadzi waanoda. Tinobva tamupa badza toti ndiye Pfumisai wake iyeye. Isu tinenge tichiziva zvedu pfimbi yedu, kuti zvipfimbwa zvedu hazviibvi nenzira yatinenge taronga naye iyi, asati aenda kuhwedza. Ndizvozvoka Mukuwasha. Vakabvunza vambambara, hamuchinzwaka une ndoro. Vanhu vanofunga semi kudai ndivo chaivo vokuronga navo nezveupfumi. Apa magona kuronga. Imi monyatsotsvakawo mazwi ekumukwezva moyo kana momutuma kuti anotitorera hona yemhangura iyi. Muchaona zvenyu kuti munopfuma zvakadii. Kubva nhasi mutozviziva kuti zvourombo zvapera. Ko, handiti zviri kungoonekwa pachena nenyama yava muno mumusha iyi? Akatsinhira bvunza Wabaya. Zvinombotaurwa here Mukuwasha? Uku kandiko kunonzi kuwanirwa nemukuwasha uku. Inga vadzimu nanyadenga vakaita zvavo vakandipa mwana uyu Yeukai. Adai nhasi kundiwanisa Mukuwasha bvunza Wabaya. Wakandibvira nepiko nhai Mukuwasha? Mukati unondiraramira nhaka chokwadi.
vakademba vambambara nerufaro. Vambambara naBvunza Wabaya vakazotaura zvavo dzimwe nyaya, vomirira nyama yaivhiwa napasi pamire naNhopi yaTaira. Ndatenda nekuteerera kwenyu.